Sangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu yatinokupakurai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinonga zvichiitika munyika dzekwedu. Nhasi zvinhu hazvina kumira zvakanaka, zviri kuitika kana kuti zvinhu zvakatoitwa naDonald Trump zviri kutyisa, ende tikutotaura kuti it's bad news to ZANU-PF, their leader President Emmerson Mnangagwa. It's bad news ku Zambia nana ichilema vacho ikoko, Tanzania, South Africa, Africa yese nezvinhu zvakaitwa na Donald Trump. Iko zvinezvi, this is breaking news ende handisi kuziva. Kana uri munhu anonyazonzwisisa izvozvo, ndichatiraika kutaka kuexplaina kuti pamwe unogona kuzvinzwisisa, because vamwe venyu munotanga kuti zvine basa rei apa ndikukutaurira kuti pari kupisa. Donald Trump ari kunzi zvoni, alright, iri kubuda yakadai so. President Trump officially withdraws the United States from World Health Organization. Ana Trump ndo vanhu sponsor America, I mean ndo yanga the biggest sponsor panyaya idzo dzekunidzana World Health Organization, because pa gore vaibudisa mari inosvika kunana 50 billion, ndo vanga vari the biggest sponsor. But this time zvadhakwa. Unoona tadza zvinzwisisa, unoona ngone hama yako kana kuti wewe uripo pachirongwa chacho chekunzi munenge muchimwa mapiritsi aya ma-ARV, zvinenge pakatoipa pakutoda kuti patombotsvagwa imwe nyika ichakwanisa kuvolunteer kuti inofila that gap. Ikasafila gap pachatanga kunetsa, ende zvinhu zvichatanga kusheka zvotanga kunetsa. Ndo nyaya iripo yechokwadi, hama dzadiwa zvekuti ameno. Unoona ngweri kana wakutongonzi kuZimbabwe chende munotenga mega ma-ARV because isu hatisina ma-sponsors ari kuyachitipa, zvinoitika, you never know. Kana kuti tada kuedza kuti nyika ameno munyika munenge makuzvionera ameno kuti pachinozoitwa zvekuita sei, because World yacho World Health Organization ichasvikawo pakuremero. Kune vanhu vaiwana mapepa aya ekudzivirira vanoshandisa, akatogara atopuwa yambiro akaunza aya tichagona kumbomira vanhu vachatanga kutotenga. I think vanhu vanokwanisa kundipupurira kuti dzimwe nzvimbo vakutofara kutotenga, hachantongowanika zvaaitwa zvezve. Pari kupisa, I am telling you. But yanyanya kundivhundutsa ndekuti bozi una nyika ika tine zvirwere zvakawanda zvinopinda kunoya mavaccine chinji zvekuti zvine zvingopuwa vanhu zvichingoningina muzvipatara. Panogona kungoshata pakanyatsoshaya masponsor ari serious yacho, mungatanga kunzwa kunzi nyika dzakutoshoterwa nezvinhu izvozvo, dzashoterwa potanga kunzi pakudiwa kuti munhu achinga azvitengere zvinhu izvozvo. Pachanetsa, I'm telling you. Izvo zvine chekuita nepolitics, unogona kuti ini ndiri weparty yakati izvi ndezvine chekuita nekuti maZimbabweans, Zimbabwe pada kufocusa maleaders enyu vari kufunge chii, vane brain dziri kufungei. Apa pato idzasi nyaya dzekuti zvima 2030 zvema jokes zvenyu 2030 padhuze. Iyi inyaya yekuti inotoramba inogona to affecta my generations. Because nyika dzaitanga nherera yakudhara kuti dzinenge dzingorely kuti nhingi vakati vachazotipa yakati vazodai so. I understand kuti nyika dzese dzine party yedzinenge dzichiplayo, dzine tumariwo dzinoita se dzinoendesa mari dzobatanidzwa. But America ndo yanga the biggest sponsor padhiri racho, kureva kuti zvinhu zvinogona kumbosheka. Unogona kungwerekana alright wakutengera kana iwewe wakunotengera mubereki wako mapiritsi kana angari pachirongwa, ukasatenga unoziva kuti anofa. Unoona kuti kana iwe uripo unogona kungowerekana wakutongonomatenga. Handisi kuti muchatenga, but ndikuti zvinogona kuitika, ndoko akutoenda nyika iko zvinezvi. Munogona kunge mune something to say. Sarai muchindiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Ndine audio ndichakusiyai muchiteererawo munzwawo mamwe mafungiro evamwe vanhu, but imini mundoda kuti mundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section panyaya yemachanges aitika aya. Kana uchinge une something to say, ndichasiya futi namba pascreen unokwanisa kusenda audio uchindiudzawo anything that is happening in Zimbabwe. Ngatisangane mucomment section. Waka tiri kungotsvaga tichibatsirana mumafungiro. Ndine mubvunzo wangu kumaZimbabweans ese wekutiwo 1980 iyeye International Peacekeeping Forces yakaunzirwei muno imo mami nemasoja aSmith nemapurisa zvese. Nyika ikagotorwa ikapuwa Lord Soms. Smith ndokubva avhota ari Smith. Zvakaitirwei izvozvo? Takaita ma-elections aya vanhu vasingambotya kana mumwe munhu. Zvakabuda ndobva zvabudawo. Izvozvo
it was an example kwatiri tose kuratidza kuti muno umu hatifanira kurela nesecurity inenge ichishandiswa nemunhu anenge ari muno anozocontesta as president. Tofanira kuti kuwanikwe security forces dzinotobva outside dzichizomonita maelections edu muno. President anenge aripo iyeye wobviswa African Union president ouya munomu ndiye anenge akabata maki ozopa chimuti kune anenge awina. Mazona nhau yedu ikai maonera andinoda kuita hatikwanisi kuisolva tega isusu as Zimbabweans. Inotoda kuti iendeswe kumberiwo kunana UN uko. Ivo vemuopposition ava ndo vane simba rekuti vaite izvozvo kuti iendeswe ku-UN uko ndo kunogadzirwa zvese kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Kupinza vana mustreet yes zvinogona kuita asi zvinokonzeresa manje tinoita torasikirwa nevamwe vanhu vatofanira kunge tichipreventa so kuti vasafe. Panofiwa kupinda mumugwagwa panofiwa. Nyaya yedu ikaendeswa ku-UN uko ndo kuchanobva zvese zvakanyachonaka tikaita zvinhu zvedu zvakanaka so. Muri kuzoona manje iye zvinezvi mukaona 1979 iyeye right. Ma-freedom fighters ese vakaitwa integrated into the army. Vaitwa integrated into the army vakazoburitswa here kuti hamusiri army? Vakazoburitswa here nokuti vakapinzwa muarmy nanhasi ndo varimo. Masona saka hatichaziva manje kuti nyika inoi iri under army rule here kana yaicivilian rule. Hatichazviziva manje. Muri kuzoona zviri kuitika apa nokuti zvese zvinenge zvichiitika tinenge tichingona masoja ndo anotumwa kunoita zvese. Pane zvakaitika munomu zvese vana Mosante vakazouya zvikanzi ndiani atora masoja akanopfuura uko zvese zvakadaro izvo zvesvo. VaMonsanto vacho vasiri mupurisa futi vanouya kuzoinvestigata nyaya dzeimwe nyika vozosimuka vasina kuzotaura kuti akatuma masoja ikoko ndiani futi. Ani kuzoona manje hazvisi izvo. Ngatibatsiranei vemaopposition kana vachikwanisa ngavatore nhau iyi vaise ku-UN uko. Kuitwa zvakaitwa 1980 totanga kufamba patsva kupinza vanhu mustreet hatizive kwazvinozoperera. Mazonaka iye zvinoizvi imo muno vaMugabe vachiri muno vakanyatsotaura kuti takuita inonzi look east. Masonaka muno mukatanga kuita noise so handitika mapurisa nemasoja zvikavakunda vanhuwo ivo vaya vanokutodawo upenyu. Mapurisa nemasoja ari muno iwaya vanhu vanotodawo kutoprotectwa so but voita sei vari pabasa vanotumwa kunzi ita izvi nekuti ari pabasa kuti atadhida zvinonetsa. Masonaka zvokuti kana zvikazvazonetsa muno masoja nemapurisa vaya vazvitadza hazvishamise kuti tizoona iyo maluku east akuuya muno. Luku east yacho yauya muno tizozoona vekuwest vakupinda muno makuti kwashangara manje. Panorwanzo mbiri uswa ndo unoparara mufunge. Tinoda kuti tiseve mhuri yedu mufunge kubatsirana. Muruzoona nokuti mumwe munhu mukaita kubvutirana newspaper so mwachitonza rinobva rikabva rese. Mazona manje kuzotuchiverenga kuti news dzadze nyaya yanga yakanyorwa payanga mwana kaenda nechipenga uku mwaenda nechipenga uku. Saka hazviite zvakanaka so ngatingobatsirana zvakanaka. Vema-opposition taatikumbirisa kuti imimi ndimo nezwi rinonzikwawo torai nyaya muise ku-UN uko. Kana musina tinogona kubatsirayo nezvimwe zvokuti munotaura zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka zvakatonakisisa zvinogona kutobatsirawo futi kana varipo ivavava nokuti kana zvabva ku-UN uko zvine peace. Kupinda mugwagwa hazvina peace. That's not peace. Isusu vamwe tikutarisira kuti tiite chinonzi peace pano pasi pezuva especially muno muZimbabwe. Masonaka ngave nepeace. Vanhu veZimbabwe havadi zvenoise izvi. Mazona manje saka taichikumbira kuti vemaopposition kana muchikwanisa moitawo izvo zvezvo nokuti kuti munzi munoonekwa hamuonekwe
iye vana president chaivo havaonekwe. Saka zvinonetsa tichida kungokubatsira isusu, kungokubatsira mese iye vamunangagwa wacho nana achamisa vachida kubatsirana navo, tichingoti apa kana vachida kuita voita, kana vada kurega. Ndo zvatei tichingoonazvo chete. Vana veZimbabwe vese vamunangagwa vacho, vachamisa vacho, nesu tese tiriwana veZimbabwe, asi kungobatsirana tichidzorana mune zvakanaka. Ndambonzwa imwe audio chokwadi yataurwa ichinzi izvo ma-US dollars akauya muno mu2009 aunzwa navatsvangirai. Ichokwadi ichocho, asi zvazvinoita zvinoda izvi. Kana rukova ruchinge rwazara mvura so, vanhu havazotarisa kuti iro mvura yazadza rukova yabva nekupi. Zvine zvangu zichinda nekubridge chete uko, nokuti apa chayambukika apa nokuti rukova rwazara. Mazonaka kuti ma-US dollars iwayo auye muno, ndiri mumwe wevamwe vanhu akanga achiwekana navaJohn Makumbe. VaJohn Makumbe ndo vake vachibatsirana navatsvangirai, nokuti vaMakumbe vaya vane chikoro chinodiwa kamunomu, nokuti munonzi chikoro ndo chine basa. Asi handisi kuziva kuti chine basa zvechikwadi, asi sei tiine problem, tiine vanhu, tiine maprofesa chaivo munomu.